Hello. Murisei. Vainini, warwaraira mhinduro dzakaringana. Vainini ndiri kufara kani. Kakaenda kakwana. Ndiri kunyatsodzipfodora, wope kunyatsodzipfodora. Ndopandaitaura nakuka last week. Ndikati kokurisei. Zvikanzaiwa kuri right mama. Ndiri kutoronga kuti ndikangotambira chete. Ndoda kukutengera this and that. Aiwa ndiri kufara kanya. Aiwa ndine happiness kani mwana wamai vangu ndine happiness. My happiness is just too much. This is nice. Amai, I had missed home, Mama. Mama, it's good to be home. I'm very much tired, Mama. Chando, Mama. Urikuti chikwa iwe? Viki? Mama. Ndiwe? Hey, Mama Jean, ndauya. Viki? Ndiri kuona here kana kuti chiri kuitika pandiri ini. Chiri kuitika pandiri. Viki? Asi ndiri kuona ghost here inini. Ndiri kuona shuwa. Mutofana overona mwana wenyu, Mama. Things are very hard out there. Naiwe? Nai mwanangu uya kuna nai. Ndiri kuona ichi. Mama, kuchando kunotonhora uku ndakatadza ini, Mama. Ndikwanise. Ndiwe Vikere? Hey, Mama. Are you sure? Viki? Mama. Are you the one? Hey, Mama, ndakatadzana nechando ini. Ndoya kuna kundotsvaga zvekuita kuna. Brighton! Mama! Uya kuna ndiwanera mashura ari kuno. Naiwe? Wadipatwa here chiko? Chiko nai Viki? Chipakwa here chandiri kuona ichi? Mama. Neve? Brighton! Amusima mchifona manje irari. Brighton! Viki? Urutsvage pa? Ndiri kuona chaizvezvere ini mwanangu. Mara. Ndiri kuona chaizvezvere ini. Kunotonhora kunzoko. Iwe wadzokerewe? Iwe imbokwendawo ku-UK kwacho noona. Wadzokerei? Wadzokerei? Wadzokerei Viki? Handisi kukwanisa zvechando, Mama. Wadipatwa here? Ndofa nechando here? Ndofa nechando nekuti muda kuti ndingoshanda chete. Urutaura kuti watiza chando? Watiza chando here iwewe? Mama, ndandisingachikwanise chando. Nakunotonhora, ngotoda kuti ndigare ikoko ndotofa. Nekuti mune ndinoda kuvhairira vanhu. Bright! Ndionera mwanangu. Saka iwe wadzoka kuno kunye chando chete. Chando. Ye? Vamwe vana vararama sei? Mama ndakamba. Mari dzine bhadhara nei mwanangu? Mari dzine bhadhara nei? Una shuwa here Viki? Mama, ndoidzorera mari yacho. Hai baba we, wakandishanda dhara. Ibaba! Get away man! Waremerwa nei Viki? Mwanangu waremerwa nei? Do you know kuti mama akatambisa nguva yakaita sei? Vakatora nguva yakaita vachitora mari mofari mbasket kucheka. Ndichivatsiura kuti waende kuchando dzoka chimbudza kuti watorwa nechando. Saka ndaita munyama here inini wakutora mari yechechi. Chiko chandiitisa munyama wakadai inini. Ndizvo here? Chii chandiitisa munyama tenzi? Ngadzokere kuchando. Tamudzosera nei? Ameno, Tamudzosera nei? ngadzokere. Hapana zvimwe zvatingaita. Naiwe Viki, ungatadze kushingirira zviri kuita vana vamwe vanhu. Vamwe vanhu vari kushingirira vachikupudza vabereki vavo. Iwe dzoka chokwadi kutya chando chete. Kutya chando. Mama, kunotonhora. Mwanangu, usandidaro kani. Usandidaro mwanangu. Munoda kuti ndifere, ndiri
ikokoko nekuchando mondiona ndiri box izvezvi ndava ndiri mupenyu mondipopotera mochema. Nemwana wangu. Nemwana wangu. Ndinoidzorera mari yacho ndichashanda. Dzokera usase basi, dzokera kuchando.